Hi guys, welcome to T-Faz TV. We are back again with the latest gossip. Nyaya dziri kupisa dziri kutenderera pa social media. Extra manje Tom Jones auya achituka a holy 10 pamusoro pekuti akataura zvakashata panyaya Winky D. Inzwa Horo 10. We anonzi Horo 10. We anofungidzira kuti sometimes kunzi we ungoficha pa song ya Winky D akutozviona nge legend. Horo 10 mpanhami dzungu rawakuita iri dzungu rawakuita rawakuda kupera. Urunzvisa mani. Takuda kuchikuonesa isusu ma-legends. Isusu ma-legends. Takuda kuchikuonesa. Dzungu rawakuita Horo 10 wakuda kupera. Watanga zvakanaka ende chinhu chandinoda kukudza pana Winky D haana kukukoka kana akataura newe kuti chamwari uya tiite collab together. Akataura newe in a good way. Wakaenda wega mustudio ukaisa mavocals ako ukarekodha na Winky D. Saka dambudziko rako rinotaura kuti kwa dread ra Winky D rakareba nenyaya yekuti twako tukuita kunge tuduzu twa passion. Ndoto wakuda kuonererwa na tukoturasta twako turi kunyuka tunoita nge nhunzi dziri paduzvi. Ndoto wakuda kuonererwa nako kuti wakutanga kuona ngewe muZimbabwe ndi wakurira stereke kudarika vamwe vanhu vanokaimba kudhara. Let me tell you one thing. I advise you mfanami. Ndakuadvise nechinhu one. Respect my legends. Vanhu vakapinda muindustry kudhara. Va respected the likes of wana Winky D, Nicholas Zakaria, wana Alec Macheso, wana Job Praiser. Vese vakapinda before you mfanami. Respect. Nyango kanzwa yimba sei zvinopfuta. I'm sure guys mazvinzwira mega kana nyaya yapindirwa na Tom Jones amawambi murambi mfesi uye anotuka zvisingaita angakidedzera kuti rasta twako tudikidika achireva holy 10. Thank you so much. Don't forget to subscribe to our channel.